Zitani baba Mwana kumara na mkeni. Ina pamoja na Mwana na Jehova. Ndimi msiku wetu. Na hizo tamu mdarela mambo msana. Daimbu na matabano kumbira pamori. Dimama kalonga zwairi tutosi tishaye tumuno tisata ziva tutashika. Saka baba munisi nangwa nesu mukatwesera nasa tamu. Daimbu kumbira kuchiro kafaza vanhu vamuno vose vave nenzeve dzinonzwa nekuteerera zvavafambira nezvavainga. Vane mhosva dzavo Jehovha moita kuti vasave mwoyo mukukutu kutambisa nguva yedare vakwanise kuguma mhosva dzavo. Ndingoona mada ndingokumbira Jehovha kamuri kuti muropafadze chingamiri vapinda vari ndima kavazodza kuti vave mutungamiri vave vanotiyananisisa zvose zvavachataura Jehovha nezvavanosunga zvive zvinobva kwamuri kati mese vari nasi ropafadzei zvose zvichaitwa mukati medare rino muzita raimambo Jesu. Amen. Ngati tinotamba mukanda swa 15 June takatamba mukanda wedu. Saka amai Kimberly vakauya nemwana ndobva vaenda padishi kuverenga mari. Vachiverenga mari mwana ainetsa ndobva ambobatwa nevamwewo ndobva ndazomubatawo mwana kuti angochinja tichirera mwana. Saka musi wa 23 ndakazoteerwa kumba nababa Kimberly Manyeri. Zvikanzi gogoi ndobva ndati hoyi pandati vati makadii handautombovazivawo manheru aya baba vanga varipo ndikati pamwe munhu avinga baba vakutokurukura vari panze. Pandikati ndibude mumba baba Kimberly vakasimuka pavanga vakagara ndobva vauya kwandandiri. Zvikanzi amai Denzo mune meseji yenyu mufoni. Ndikati meseji yabvepi semunhu wandandisina kuziva usiku. Zvikanzi aiwa oi foni. Ndobva ndatambira foni ndobva ndaverenga meseji yanga yakanyorwa kunzi endai kwamai Denzo munoti amai Denzo vageze maoko nepasi petsoka mupuwe mvura yacho mutumire mvura yacho mangwana pabhazi. Ndikati meseji yandisi kuinzwisisa iri kurevei baba Kimberly. Zvikanzi meseji yasendwa naamai. Ndikati amai vacho vari kupi? Zvikanzi amai vaenda kuHarare. Ndikati zvichirevei? Zvikanzi handisi kuziva. Ndobva ndikapa murume wangu foni ndikati baba mune meseji iruma handisi kuinzwisisa. Vakati hausi kugona kuverenga here? Ndikati aiwa kuverenga ndiri kuverenga ishona yakanyorwa. Ndobva ndavatambidza foni ndobva vaverenga. Zvikanzi nhai vakuru zvichirevei? Zvikanzi zvatonzi ngavageze maoko izvozvo ndoda kutumira mvura mangwana pabhazi. Vamwe vavo vakabata mwana takatovagezesa maoko. Ava ndivo vasara saka mvura yavo ndio iri kutodiwa. Baba ndobva vakati vakabata mwana zvichiitirwei? Zvikanzi ivava ndivo vatosara ndikutoda mvura yacho. Baba ndobva vakangoti amai Denzo tora mvura ugeze uvape. Ndobva ndageza ndobva ndavapa mvura tasara manheru aya. Ndikati nhai baba zvichimborevei zvandaitiswa izvi? Zvikanzi izvi zvinonetsa zvinotoda vanhu vakuru semakure semakurira ndakakurawo zvingotaurwa zvinonetsa. Ndikati saka ndakuvatevera baba. Ndobva ndavatevera ndobva ndasvika vatosvika pamba pavo. Ndikati baba Kimberly ndauya pachipamwe. Zvikanzi pamweni. Ndikati sori izvei ndachikumbira kuti tiende kwasabhuku nemvura yenyu yamatora nemeseji. Zvikanzi kwasabhuku vapi? Ndikati kwasabhuku chifamba. Zvikanzi kwasabhuku chifamba. Alright gerai ndite zvandiri kuita ndepoto yangu pamoto tiende. Vakaita zvavanga vachiita ndobva vambobuda. Ndakangogara ipapo ndobva vazodzoka. Zvikanzi aiwa handei ndobva vatakura mvura yavo ndobva taenda kwasabhuku chifamba vanga vatorara. Ndobva ndasvika ndikanoka ndobva vamuka. Kwakanaka here? Ndikati aiwa mukai. Ndobva ndataura nyaya yangu ndikati sekuru munhu uyu auya kumbo akanditi gezai maoko nepasi petsoka asi meseji yakaanayo ari kuti atumirwa naadzimai vake asikuziva kuti zviri kurevei. Asi mvura iyi ndatomupa kuti ndirare mvura iyi yanzi iri kuenda mangwana kuseni. Ndosaka ndauya pano ndatozomuteera. Ndobva vakati nyaya dzenyu idzi handitsigoni ende ndatodzikoniwa. Nhai baba zviri kurevei vakubvunza baba Kimberly.
vakatengera handina chandinoziva ndatumwa naamai. Vachifamba ndoko vakati ndachikumbirawo kwadoka chiendai kudzimba dzenyu. Mangwana momuka kuseni moenda kwasabhuku kapfumba monotaura nyaya yenyu. Kuseni ndakamuka ndobva ndanotora baba Kimbari ndobva taenda kwakapfumba. Taenda kwasabhuku kapfumba, baba Kimbari ndo vakataura nyaya yavo. Ndobva varatidza meseji yakapfumba. Ndobva vati nyaya dzenyu idzi dzinonetsa, idzi handizigoni kudzitonga, hadzisi dzangu. Zviri kumborevei izvozvi zvamangiri zvemeseji yenyu? Murume wacho akati meseji yasendwa naamai kubva kwaHarare. Inini handina chandinoziva. Okay. Ava mai ndo vakasenda meseji. Ndokutaura kwekuita kwaita murume wavo. Okay. Ndikuzinzwa ava mai zviri kutaurwa nyaya yamauya kuno kudare kutaurwa namai makateerera. Munoti nazvo zvavari kutaura. Zvavari kutaura meseji ndakasenda kuti achiri kumukanda vachibva vatora mwana. Saka mwana akazonipa mwana achichema. Kubva ipapo mwana akanga akungogomera akurwara. Saka ndopandakasimuka ndichienda kuHarare. Vamwene vangu vakanditi madi kuti vanhu vakabata mwana vagedze maoko, tipe mwana mvura, pamwe anoita zviri nani. Ndopandakasenda meseji kuna baba. Baba vachizoenda nemeseji kuna mai yavo. Saka vaenda kuna mai yavo ndakazonzwa baba vavo kuti maidhenzi vadzoka futi kwandiri, vari kuti vandinanga uroyi. Ndopandakati ini handina kuti kwananga uroyi, asi kuti ndichingozamawo kuti mwana pamwe angaite zviri nani. Mai wakazondisira meseji yokuti muri kuuya rini. Ndakazoti kana ndakuuya ndinokuudzai. Vakati tinonosangana kwasabhuku. Pandakauya chokwadi ndakauya sanhasi. Mangwana acho kukashedzerwa, musi wandakauya kukashedzerwa musangano weraini webhuku. Handina kukwanisa kuenda. Saka kudare ikoko wevillage ndopakanotaurwa nyaya iyi. Ini ndandisipo. Vakazokwanisa kuya kunondiudza ndeatete. Vakauya vakandiudza vachiti kwasabhuku kwakune nyaya yakati. Saka imimi manzi muuye kwasabhuku mangwana. Ndopandakamuka munini mangwana na 10 ndikaenda kwasabhuku kapfumba. Sabhuku kapfumba vanga varipo namai avo vakaenda vamwe vavo vakavainavo na vamwe amai vanga varipo vemuvillage muno. Ndopavakatanga kutaura nyaya iyi tiripo papo. Sabhuku ndopavakati ndopandakati ndikumbira uregere kuna mai avo. Handina kuziva kuti zvinoita sei zvingasvika ipapa kuti vanganditi ndakunanga imuromo. Sabhuku vakati kumbira uregera ukumbire nemuromo. Tikaiti amai ava kuti pamwe pavo vanoti kudii, vanoda chii cheruregerero. Amai ava vakati ndikuda mbudzi. Inini ndikati mbudzi ndiri kutsvaga. Mbudzi ndinokutsvaga indoita sei ndokupai. Saka ndakazonzwa amai ava vachitaura vanonoka kundipa, saka ndakuenda vachiruka ndakazokudira. Okay. Mukuzvinzwa amai ava vari kuti kutaura penda havana kuramba, vari kuti ndakazvitaura. Asi kwete kuti ndaitaura ndichiti ndiri kunanga uroyi, nekuti vari kuti vakanga vaudzwawo maadvice kuti kune vanhu vakabata mwana pamwe vakageza maoko avo mwana zvinoiti unonge wangomhanya-mhanyaka. Asi muri kungozvinzwa zvavari kutaura mheno munoti nazvo. Inini chiri kundirwadza ndechekuti amai Kimbari vakandisendera meseji vachiti vaitira munhu wese chiitiko icho chakabata mwana. Ndichibva ndamirira musi wa15 July patinotambira mukando. Ndakasvikawo zveshuwa namai Kimbari vanga vatovapo. Ndobva ndasvika ndobva ndataura nyaya. Ndandikumbirawo kuti ndizive kuti vakabata mwana ndochitiko chamakasangana nacho here, chokuti makabata mwana mukapiwawo mbudzi. Zvikanzi nevakabata mwana ndobva vasimuka vakati aiwa hazvisiri izvo, hatina kumboona munhu kumba kwenyu. Alright, zvisinei sezvavari kubvuma zvamandirikina zvamataura hapana pavaramba kuti saka imi mamati moanatsira sei sezvo muri mamama kati pamwe muda kuripwa mamataura pamberi pamamwe kuti nezvakaita amai ava zvokutaura kwavakaita uku ndaitikumbira kuripwa nezvakati
kana kuti mudangoti muyananiswe sezvo vatauro pachena asi chokwadi kuti makamhenge mati mudambudzi vakati izvi ndakaitira munhu wese akabata mwana saka pavakati ndinokupai mbudzi ndopandakati inini kuti nditeere door to door vanotamba mukando vamwe handivazive kwavanogara mukando medu tiri 120 ndikandomira musi wa15 futi ndobvunza vamwe kuti zveshuwa makagezeswawo here maoko amai avo vakati ndinoripa vakati aiwa ndopandikazodzokera kwakapfumba ndikati aiwa ndipeiwo tsamba tiende kwamambo. Okay, ameno neamai makapa here vanhu zvemvura izvi pane vamwe vamakapa futereko vati makangopa ivava chete sezvavari kutaura ndakapa ivava ndo chete vakangobata mwana ndo vandakapa mwana asi zvinomborei izvo zvokugeza maoko makanzi zvinorevei naivo kundiameni naamwenevei iyo waiti pamwe vanogona kunge paina mheno aigoedza kutaaofema yayo inatokudzisisa makatotaura ava aizai vane mushonga wenyengeresi ndoandinoziva kare vaindi kana une mwana une mushonga wenyengeresi vaya vanorima nezvimwe vaya mwana wako akabatwa andimanatogezerwa maoko omugezesa mwana iyi ndizvo zvamakataurwa naamweni saka zvisinei sezvemi hamusi kuramba zvenyu hamusi kupedzera nareivasiwa amene akocha ame marwariro semunhu anga arwarirwa unenge wangoti wakaudzwa zvise zvese unongoita sei pamwe unenge usingaziva kuti kutopara mhosva maona saka amene amai kati tisati taendesa kuna amai pane zvamungade kutaura here imimi nyakupara mhosva inini ndandangoti mbudzi yawo ndoitsvaga ndowaka mbudzi nokusabhuka ungati mukaviwana munoudza kufa kwangu ndozoshedza amai wandowapa mbudzi andaitoma muchakumbira muregerero izvi kwasabhuku zvakatokura muromo enyu ndozvakaipari muchakumbira kuti muromo unoparira ndakandingirira muchitaura ndozvanaimwa munhu kwete kuti zvebudzi kana zvazviri zvekwasabhuku unopa mambo inenge itomombe zvichienda mberi mona saka techingotaura kuti pamwe makakumbira regerero munhu asati apa mutongo akamwe munhu anorerutsa chi mona nokuti pamune makaita mune kusaziva ivamwene enyu ari mberimo ava vari kutaura kuti ava vana zvavangwanyizira ava vakatoti mwana amai vavo kuti tiendesa iyi saka zvatakukumbira imi uyo angati anokupa imbudzi wemawirirano saka mopiwa mbudzi kamwe ndisina kuwirirana nawo izvozvo ndakabvuma nenhau yekuti vakati ndazviitira munhu wese saka ndaimirira kuti munhu wese tiungane tibvunzane saka pavakati aiwa zvinhu zvakangondinetsa kuti zvinoreva amuti havanozvaizira taura ndinzwanai musoro weda ikaingana ndinai vakanga vatipatari pake avo vakatadza kuuya musi wekutanga ndonge zvanzi payama yavo tsamba vaite pachifu ndikati sezvo mambe vavayananisa vari vana vevhileji rimwe chete kuti munzwisise kuti zvakamira sei dai mamweta vana ava vataurirani nyaya idzi takatarisa tichinzwa kuti mazwa avo akamira sei vachitaura mazwa avo vekutanga vakataura zvatakanzwisisa tikazosvika pakuvabvunza kuti imi makakanganisa pakuti baba ava munovaziva here vakakupai meseji vakati handivazivi saka imimi makabvumirewo kutora mvura iyi muchiita se muchigeza nemasoko muchivaka ipapo ndopamakaita se tikazvesiwa ipapo ndakakanganisa nekuti ndakanga sina kusvika mazviri ndopatati ava vava imimiwo makanzi namai ndamunogezesera munhu akabata mwana auye tipe mwana kura kuti mamunaunge muchizivawo kuti chii chiri kuitika makangotorawo sevana adiki saka vana adiki ava sanganai pasabhuku munzwisisani
muregererane nekuti mazwa mangataura hafaniri vachitaura imimiwo zvamakaitawo hazvifaniri kuzviita zvichitaura vaenda kwasabhuku ikoko vakazonotaurirana vakakumbirana ruregerero ava vakati vari kuda mbudzi ava ndomubenge vati handina mbudzi ndikuda kusikisi kati ava zvinakuipa kana ava chatoda ndechekuti vasununguke mwoyo nekuti vari kuti ndanangwa izvo zvisirizvo saka zvavati vakuda hokusiksi hazvina musha vanoita se vanochandirwa iyo ava vari kutanga zvakwa vachibudza kupokwamo uye hada kuya uzotaura kupokwamo vakati sabhuku achauya pano achizokutaurirai mazwayo ndo atapasisa kuti inini ndati ndikuda hokusikisi ndobva ndaenda kuna baba murume wevava ichida kuzwa kuti anotiwo kudii nokuti avanga vachida kunotsvaga mangwana ndobva ndaenda kumurume wangu ndaskotaura naye zvikanzi aiva totenda zvinhu kuti vadzipa kurudiwa hukusikisi inini muhukusikisi kuriwena anoita se ndinotsvaga akanda akumboenda kubasa kana ndavana mari ndinoita se ndinodzoka saka maibhuwa mashomanana ava amai wavo vakafunga kuti avaenda kutsvaga chimari havada kuzonotaura kuti mari ndaishava ndobva ava vasenda kuti shamari mari ndinoiwana kupera kumaAugust ava ndo zvakazovabatawo kuti kana kuti August akavetera kure kana kuti chichakaitaaaaakasoa asi kambenge taedza kuvayananisa kuti nokwaaitetedzwana nai mazuva makataura kufanira kaita se kurudzidzwa vamai tirikumbotara kuti nyaya takada kuitarisa yokoti maererano nematauriro amuri kuzviita zvikuratidza kuti imimi pane akazokutakabudzaio oi kana akageza mamatogeza matovapapa ona saka isusu takoti zvese maingoita mese nekusata sei nekusaziva maona but chatinongokumbira chekuti imimi mochireretsirana kana imimi amai mochitaura zvinoita kuti mwoyo wenyu ureruke pamberi pamambo kana mambo azona zvisingaite ozia izvi hazvisi kuita izvi madii kudai mombotaura zviri pasi pemwoyo wenyu zvamuda kuti muripo sezvo nokuti makanangwa uroya vavana kuramba vabvuma kuti inini zveshuwa ndakataura ndichidaro asina asingaziva kuti ndikutokunanga ichi uroya saka imimi mochitaura zviri kubva pasi pemwoyo wenyu zvamuda kuti muripo zvinoita kuti mugogona kunogarisana kuti mugoramba mutamba inonzi mukando muri pamwe chete makachema munoka ndopato zvokuruvisai mombe manje muno mamuchemo muno ade kuti bisai mbudzi zvokuti machema pamberi nyaya yakanaka then akazokuvurirai vacho kuti endai munomhangara mumwe akakuvurira daya makabvambura pakugezi zvino makagezi mvura yakaenda kuti makatogeza munenge mabvuma maona pakutaurwa chaipo chaipo ndakabvuma nekuti vakati imimi ndimatosara pane vanhu vakabata mwana imimi ndimatosara vamwe vese vagezesi imimi ndimasara gezai ndopakazoti murume wangu handindiwo kunzi wasara geza uvape mvura handina kubvuma asi kuti vakatoti imimi ndimasara ndipei mvura aiwaka ndakati chiregenge muchachema chiregenge muchadii makawirira makaenge mataurirana zvinoiti pamakatogezeswa ndopamaivanhauchema ipapo kunokumakutoyamusisa chema mona kweti makazvinochema mamunomuka ndeta kuti pamwe makuningirikisa pamusoro yavanogeimagira timbokapiti kubatsirei hama yangu ungacheme kuti pamwe yezveshuwa kana zvaitika zvakakusvikira panguva iyoyo zvinokubata uchiti ndakanzi muroyi nekuti ndoshona iripo iyo ukatasara mhuri wako iyeyoyo akakuti muroyi wacho wakuti akati akanditigezi mwana mudiki akangoitosewe panguva yacho akarwarirwa munhu kararwarirwa muzanoita desperate yekunotadza kunzwisisa ndoita sei toda kubvunzana kuvanhu vakuru vese murumu mishona yakaitwa ipapo pane amai avavo vazhinji kangani panoti pakachema mwana kana parufu chaipo unonzwa vanhu vakuru vakuti torai madhishi vanhu vese vari pano ngavageze maoko hati zvinoitwa ndiri kunyadaira hapana zika munhu ndiani anga akabata mwana kana kuti ndiani zvino uyu yaipa kuti akunatsoziva kuti munhu anga akabata mwana ndeupi ndeuyu ndosaka akakunanga hama yangu kuti ndigezere mwana
asi izvi tikaza kunyazodzokera pachikoro vanhu vazhinji nekuti mwana anenge akuita sei arwara hapana akuziva kuti arwara nei ende hazvisi kunziwo wachona futi ndiwo kunzi hati uri kutopura wega kuti takabata mwana takawanda saka uyu patingatozoti ari rombo kuti haana kuzonyatsotsanangurira mwake kuti vese vamwe vakaita se vakageza maoko akazombonanga iwewe asi kuti sinungurirana uyu mwana mudiki zvokuti hameno vamwe ndikuta zvangu kuona kuti veri vari mudiki asi kana akauzoona ana amai vanhu vazhinji ndo zvamunoita kumamisha kuti mvura dzamasuka maoko enyu dzine tsvina kukiriniki zvikunzi hazvina utano asi noti paishi mwana aite zvakanaka obva anyarara saka isusu handisi kuti wewe iwo sunungura mwoyo wako zvinoitwa kuvana vakawanda izvozvo ende kana pamwe kutozvitaura ndatodaro nana kugara kuno kuti zvinongoita zvazvo sekunge munhu zvino kuti tsvai asi mukarucha yedu yevanhu vatema ndosaka tiri muno tichiita zvechivanhu zvinoitwa zvinhu zvinai hatisi kuti amai avaroi havana kana kumbonzi ndo akaroya mwana asi zvinoita sei zvinoitwa but zvazongoipira pakuti shonendo vanhu makanoti nokuti ndovara kutunzi ndowangu akabata chii mwana vari wani asi mukaenda pamagungano chaipo zvinotoitwa izvozvo gezesai maoko kana parufu gezai maoko mvura dzagezwa maoko ipai vana vaite se vanhu zvino uyu wacho nekusazivawo futi muri kuona zvazviri kutaura kuti hapana chavaiziva vakabva vageza maoko nekuti havana zvavakaita se saka hausi muroi shamwari nekuti vaizviziva dai vakatoramba kuti vakufunda kutoti tigezere mwana wavo saka kuti ndini muroi but munhu akazouya achikuinkareja manje achinyatsokuudza kuti ndiye munhu ari wrong akakuudza zvinhu zviri wrong iwewo asi but zvinowanika asi tiri kuti wochitaura zvinosunungurana kuti uwirira nemumwe wako mugoita zvinhu izvi zvanga muchiita makaita se makasunungurana nekuti kuti ugare nebunda hazviiti inoda kuti ndikuona kunge zvazvanga zvichida nokuti uyu ambuya vakasura vakandosvika kudama yavo murume waonde akandosvika kumbi achiti vanhu vese vaita sei saka vanhu vese avada kutsurwa dai murume ari kufuta batsukaaamai ava hazvina kunaka kutonanga munhu nondoziva inini kubva kwatirobva kwedu isusu kana pari panhamo chaipo chaipo mwana akachema munhu wese atodedzwawo dzidzokwegeze maoko mwana obvaitwa sei saka pamistiki yakazoendwa kumba kwemunhu wani kwete pane kutsurwa vagadzirisane kuti musazozidzokorerai chaita nemuri pamwe chete mozita muri chii anofunga ameno pamakapa mwana wamakapa mwana ndiani kuti agobatira mwana wakatita kutuma tamisikane makamugezisawo kuti ungati makapa amai avanhii makavapata here saka makazogezesa alright. Amena amai ati tisunungurai mwoyo wenyu ati isusu hatida kuti ndikumbunyikidzei sati atitaurai zviri pasi pemwoyo wenyu zvinoita kuti musunungurane zviri pasi pemwoyo wenyu kwete zviri pasi taurei ndinzwa mai pamusoro ini ndichinzwa mukutsanaudzwa kutora hangu direct chidofu asi ndiri kunzwa kuti amai ava vaisaziva chavakagezeserwa maoko handiti saka mukati mekusaziva ameno pamwe ndapotsa kunzwa pane kuzotaurwa kwakaita kuti izvi zvawaitiswa izvi watonangwa uroi asi ava vanga vasiri kuziva kuti chii chiri kuitika saka panhau nhasi yatakamirira tiri kutaura nezvayo inhau ine vamwe vevava vasiri kuda kubudira pachena kuti nhingi ndiye akavafosa kuti iwewe mbudzi yawaitwa idiki nyaya yako inobvira pamombe tichienda kumberi saka mama ava ndoda kukutaura muzita rajesu kana muchinamata kana kuti hamunamate kuchivanhuwo futi hazvire kuti unopira vadzimu but rerutsai hana yenyu kumwana mudiki uyu nokuti uyu ane mukuru akatomufosa aisaziva kuti zviri kuitika izvi imhosva ndeyekunangana tofunga ndiri kuyoka ndichiti mwana mudiki kudai zviso yekugezeswa ina kutanga manje kune vaitonzi nyengerekezi chichi panhamo zviye mwana akangochema vakuru vaifambisa dhishi kuti munhu ngaageze vanhu vobva atomwa saka tisahwande kana tichinge tauya kuti tiyananiswe munomu ndo matinoyananiswa saka mama kuna kupusha yachiti kwachifi munononzi mombe chaiyo maitirwa zvisiri zvo nokuti mese manga musiri kuziva wani makageza maoko musiri kuzoziva kuti zvakamira sei dai maiziva kuti uroi hafunga kuti maibvuma saka tisapedzere nguva ndinotenda
zviri kuitira mangwana. Asi nini zviri kuitika kuti atakawanda iye ari kutaura vanhu tu kuti takawanda wakabata mwana chero mukando wese de wanga wauya waipupura kuti takawanda ndakatoita wokupedzisira kubata mwana tairera mwana ivo vaiverenga mari padhishi. Saka ndo zvatangojaira kuti ane mwanawo kana akaenda kumabhuku tinochinjana kuchengeta mwana achiita zvaari kuita. Ilo zvinorwadza asi ndofunga manzwa zvataura kuti ava haisi hakusi kufunga kwavo asi vakatoudzwawo nani mawana asi takuda kuzotaurawo futi imimi gosa yatinozotakuita kuenda kutonga tetakuona mimi makageza kana munhu wageza mingwaita sei mawana kusati kuti mese makaita nekusaziva asi dai mamusina kugeza makabva maramba motaiwa wandinanga uroi ndonanha kugeza maona but makaita kunombemveka naye amai makageza maona zvozoti nandisingazivi ndozvavari kutaurawo kuti ava takaita ndisingaita sei ndisingazivi because tavati varikubvati orai saka makagezerei maona saka isusu tiri kuti imimi orai sezvo uyo ari kubvuma vekuti aiwa inini ndakaita nekusaziva imimiwo makaita nekusaziva saka chitaura ichi zviri pasi pemwoyo wenyu maona asi kwete zvongoita kuti mukwanise kungoti munotaudzana muri kuti muri mana kwenyu maona mese makaita nekusaziva. Ndingangoda kunditsinira panyaya iyi ndosaka wauya kwamuri wedare kuti muwayananise vanhu zvakaitikawo nokusaziva kuti vese papapa tofunga masefu age ava wakatongove futi wakuru futi une upi une iye nyakuti akaiparwa mhosva yakaitwa mhosva akanangwa zvakanangwa saka takutokumbira kwamuri kuti tisadye nguva tine mabasa tigowana kuzongera kumba chikuenzanisai vanhu ava iwo ngavatore zvipasi pamwe vatione kufamba ndatenda mazvinzwa vanzwa ane ndudambudzi mbiri nyama yavo takwanza asina kuda kukumbira kuti ndinomwana imwe chete ekuira nakadadalambozita mazvinzwa vamai izvi zvekuti handiwirirani nazvo amaikimba izvi zvekutaurana kwatakaita mama nditi vamwe vese ndo zvazvavaita saka zvinhu zviri kundirwadza nekuti ndabvunza vamwe ndiri kunzi ndini chete pagurupu rese 120 vanhu makaenda kudadaimumusaramusina irana yako mwana wenyu munina wenyu kandi imi mukomo wenyu handizive mukumbiyani baba imi mani mokwanza kuwana mbudzi imwe chete mbira uye kamba imwe tinokupaendiwa nokuti nyaya makaitei pachivanzei amai venyu vakakuti tumirai ubva wakanganisira hamusizvimaita asi vakatumira meseji kuti muite izvi ndo akaritadzi havana kuziva kuti vari kuda kutuma kuti upare mhosva saka obvisa mudzindidi dzacho pa 21 days tombovaite 21 days munenge mambowana nekuti mozotsvaga sa 27 moya nembudzi imwe tozokudzwa kuti mumwe musi wamunaya nayo kana makwanisa kudziva nadzo dzese sa 27 mungoya nadzo dziri mbiri kuramisa ina